kwekwe vakafa murume vasipo vaivara right tatati mwende mudii makanga awakabudisa kuti gunya yangu court ile peace order protection pamati endai ikoko kumudzodzisa kuti zvakamira saka Nona Maradza. Did Mama application for peace order? Protection order. And did protection order dismissed? Yes. So, look at that. She. And I will not outrun and the matters and what was up with Zakanzi endai munotaurirana kana matadza kuwirirana endai kwasabhuku kana kwaishi. varitaura zvekunyepa hatinambodzitendotaurana zvakatoverengwa imomo zvikatotaurwa nzi sezvo nyaya iri kwamambo Mutasa dzokai kwamambo Mutasa madzoka kwamambo Mutasa decision ichapa mambo Mutasa vataendeswa kuna clerk of court taendeswa kuna clerk of court awabva kuti anzi ndine zvekuda kutaura zvikanzi mhai handiti makatobvunza mubvunzo mukagutsikana here nezvakataura nemawitnesses enyu amakauya nawo papaina mhai baba havana kuzoenda kwakwakanzi kuye baba mhai wangu waripo baba havana kuuya bamunini ndiwangu waripo wangu wakamira kuti asababa mhai bva wataura kuenda wakati inini changa handirasi chirumaoko ngekuda kuombera bandoda ava vane mwana wakabvunzwa 3 times namajority mhai akachengeta mwana wenyu achirwara ndeupi angaine mwana wenyu chikanzi kowa muri kuda kuti agare pambando chikanzi ane mwana ane wana chikanzi allright makasunga kuti mwendo ndizvo futi zvakangobvunzwa baba munibva watsanangura simta kuno kwakanga wachiti 8 months kukoti wakati 1 year asi kuno kwanga wati kuti 8 months kobva wachinzi munozayama chipiri tokupaidza nyaya inihombe ndobva taenda batazoya titi 2 inini nawa batapiwa judgment baita handichiende kuna clerk of court batasvika batatsanangura avo wakati ani handichida kubvunza zvikanzi aiwa mubvunzo makatobvunza kamukatobvunzwa imomo munini mukati ndagutsikana nezvadini zvataurwa saka nhasi mubvunzo wamuinawo ndeupi watotanga imomo mototanzi iwe neune usinye ungadeomba yausina kuwaka chiwa utotanga watondiwini yakanzi judgment yamakadzoka ndiyo yakazoone yandakazopira the application for when iyo ndo chakangoti anzi ichocho ndakatowabvunzisa ukangoti anzi sokupa ichocho episode Ini ndakabvunza zvikanzi mambo haana kodzero yekubvunza majudgment edu nekuti dare redu riri pamusoro perake ndinduna akandidaro mtu anazowinyepo ndizvo akandakatoenda kana musi wesande takabva pano tikaenda futi wakatoti vanoitwa vanduna iwo wakatonditi mambo mira timufonere rimwe pepa rawavhurisa futi musi wa2 atabva sunday atabva kuno monday yacho musi wa2 nyaya chingayabva iri mhare rimwe ramambo haidziki futi kwasabuka kana kwaishi kana kaenda kwamagistrate magistrate anoidzosa zvakare kwandiri inini mama kuti ndipedze nyaya iyo not kuti inini inonzi mambo haana jurisdiction yekutonga nyaya iyi asi sabhuku uzamuta asi sabhuku
kana ishe not mambo. Chada kuzwa regai ndizvo kuti ari kunyepa ndiani. Mambo nditori mudare izvozvi zvinosaka ndati ndikufoneri. Pane munhu wako ari panapa. Pana mai vanonzi Nora Maradza, uyu ane nyaya yake naMelody Yamunokora. Wane nyaya yekuti umwe akafa, murume aine murume achichengeta murume, umwe asipo, umwe murume adzoka, murume afa wobva azodzoka kuti murume andi asina kumborambana ngewangu. Saka mai ava chandonyanya kufonera ndechekuti anzi makati imimi mai kana mabva kunoko endai mogadziriswe ndisabhuku naishe. Mambo haana mariramiro ekutonga nyaya idzo zvedzo because idare ridoko kwatiri. Judgment yomakapa ndeyekuti chii? Right. Saka ndizvo saka ndinawo pana mai panapa. Wari kutoti azi handina mariramiro ekuvatonga bado zvakataurwa kwameja naMagistrate. No, it's okay. Thank you very much. Thank you. Ndati nduna ndiani paMagistrate paMutasa? Clerk of court. Wandota naye ndiani? Ndi Magistrate akaita nyaya iyi. Asi Magistrate wati wakafa aidi murume
yani kodzoka pomba papa mimi makanga matiza ndangwa sabhuku wachari kunzvimbo iyi. Can you tell us something? pakarwara muzukuru mazuva ataenda kwenda kumanyira kuti toona utano hwakaita sei hwakanga ari muchengeto wachemberi kusvikira ava wakazosvika murume wanga atoshaya pane zvimwe zvese chanamira hapana zvinomuzi asi pane izvona ndiwo maonerena chandinoda kubvunza ndechekuti inyi sekuziva kwenyu mukadzi uyu nemurume wanga wachiri wese apa handikuti ekona neuyu akanga ari muchengeta neuyu akazouya kunapo patuvire zichangamire kana dai muona muchiri wese hapana kuti waingoitawo chizeze chokuzosokana kubata pane here unofuti hane chimwe chekuda kutaura mamataura ndime ani Inini ndakapuwa sipendi na baba wangu hapa. Nikajijise mwana wangu arora. Sema ndaki kama kwa yangu ipa. Ni mwana wangu. Ngoko ilipongee ni mwana wangu. Uyu muroro wakazouya. Uyu anataka na mimi. Andizi kuti wangu wakufa mjana here. Kana wangu wakudini here. Uyo bhaira kwa. Sare uyu takazomuziva pakarwara murume waiuya usiku achibuda usiku aiuya usiku ndakubvunza mwana tinozwa kuti une munhu akati handimborina mumba handina munhu handisi kumbonyera taura mwana wenyu mimpakarwara aichengetwa nani? wakachengetwa ndiwe zvatopera aichengetwa ndiye wakachengeta saka aichengeta imimi zvamaita kuchengetwa imi mamuri semuchengeta mwana ndati maichengeta mwana imimi tese tatipo ibvisawo mari ndati izvaibuya mazuva wedzi rataurwa naMagistrate maridzwa marizwa here wedzi rataurwa nechirungu pana rizwa here taurai Magistrate chii there seemed to be what collusion between mai wemukadzi imi mataurwa naMagistrate kuti makapa umbowo hwekunyepa kudare ndakataura kuti uyu mwana uchiri mudiki uyu mudiki asakageza mwana wenyu sei musina kuti paigeza mwana wenyu regedza kugeza mwana wangu ndati sei musina kuti paigeza mwana wenyu sei musina kumudzegedza kugeza mwana wangu ndikuziva kana kuti uri mudiki uya hamumiri mukoti muchitaura nyaya kuti uyu mwana mudoko kana muti mwana mudoko then what dai murume asina kufamba ukazokwenda kadi akadzokera isatiti zvepemba dai rufu rwakazouya dai munhu akakuchengeta mufi asina kufamba mukadzi waidzoka ino wanga asina kufamba
Uwanga bhaso. Dai asina kufamba. Dai mpenyu nasi. Uyu wekwenda waidzoka here. Kudzoka pamba. Wakangaziya. Angani makore mwingana saka wewe. Ngorina nemakore maimba ariyo. Mbuya, imi mbuya makambogara nemurume wenyu 1 week here musipo. Ndati makambogara nemurume wenyu papa pemurume wenyu 1 week musipo here. Kundoenda mazodzoka nemurume wenyu mvura kubuda 1 week kokuenda 1 week. Anotaura mwedzi basi. Ndikutaura 1 week usikazikana. Mama musazikana. Ndingoenda kuti ngotaurira kuti ndakaenda ndichita mbuya ndati ndutaura zvewiki handiti asina mirai ndikutaura ndati 1 week ndobva ndataura zvemwedzi ndobva ndataura zve2 months ndobva ndataura zve3 months aiwa ndo zvakaitika kauyu mukadzi asipo kunetsana kwavo kwakasvika palevhu ipi mukuna mbuya pamuda muzenga musamutenge nebasa mutombozvi anosenzeko anosenzepi ndati anosenzepi basa rei mbuya musasapote zvamusingaolright izvozvi zviuripi ndati izvozvi uripi uri paumba basa rakapera harina kupera urapera ndati basa rakapera harina kupera rusenzikondere wakauya rini mukadzi uyu wakauya panyara nyara dzakaiswa rini 3 May ndasindianjeje ndazeni ndiani nhasi ndiani ari paleki anditi wakamangarirana ndiko kugara kwaaita ari paleki ari palivi asi wakamangarirana ndiko kugara kwaazoita mumai wakamangarirana wakatanga kumangara ndiye mbuya ndandikutaurei zvandasada kutaura ndobva natokanganwa nezvendikutaurei zvandasada kutaura I never expected kuti age yenyu munobatsira mukupwanyika kwemusha wewana wenyu. You can't tell me mbuya kuyakomira pamberi apa muchitaura kuti uyu munhu uyu uchi mudoko mwana mudoko mirai asi mwana uyu akachengeta mwana wenyu achibata madhodha emwana wenyu then momira pamberi pekota muchitaura kuti mwana mudoko mira chimbonyararai mbuya ndipedzi zvondinoda kutaura unogona kuzozunguka kuti uyu mwana uyu izve mbuya hamumbiri pamberi apa mbuya muchitaura nyaya yekuti uyu mwana mudoko asi mwana mudoko akageza madhodha emwana wenyu mirai ari ani wake seani wake seani wake mukadzi wake anga ari musataure nenyaya yekuroora because handimi makaroora mukadzi uko munhu yaairara naye pamubhedha handimi munhu aigeza waigezera hembe waigeza achirwara handimi imi makageza murume wenyu achirwara ndiyo amaibikira mirai ndiyo amaibikira imimi murudzwa uyu newake murume siyai wabikirana nekugezerana vari wega munofanira muri very thankful kumwana uyu kuti akakugezera akakuchengeterai mwana wenyu kusvika mwana afe not kuva very ungrateful senge zvamuri kuita you can't be so ungrateful just because hana ndapedza kutaura ndipedzi nditange ndapedza kutaura ndoda kutaura you can't be so ungrateful kune munhu akuchengetera mwana wako just because hauna mwana just because hauna kuita mwana nemwana wangu asi akabata madhodhi emwana wenyu akakutaura kuti une mutemo wekuti kana munhu asina mwana asi muroora ndiani akakutaura kuti kana munhu asina mwana asi muroora ndiani it's very bad it's no mirai ndapedza it's very bad
kana mwini mwana mbuya uyu kana mwini tsika yakadai it's very bad. You have to stop it. We can't have this situation every time wakati wasi kwanza kwa wana they are abused. Ninya kuzanza unakuta mwana tuzi mwana chi iye munhu mocha igara naye kusvika apa ibenzi raisazota ana mwana ibenzi kuwana wacho zvakatadza kuwachengeta wane wacho chaivo vakatadza kuwachengeta dai angari munhu ari caring wana wake chaivo vakazvara nemukadzi we fanira kwakauya kuchengeta baba wavo mwana wacho wakauya kuchengeta baba here awana mai wacho akauya here kuchengeta wana waiwepo wadzimwa nemurume iwe wakazodzimwa mbuya uruzwa vana wese vanodzoka kazara mumusha munoshaya zvekuita nawo if you are not careful ndikutala mbuya ndati mukaita zvekutamba mbuya vana wese vanodzoka kumba vakazadza pamusha baya vakafa murume wake vakamutenda nei imimi ndakakuura murume makaita sei wakazvibvisira pavo wenyu mwana murume wenyu hautauri kana murume wenyu akwasautaura kuti uyu aindoya manheru achipinda mwana wangu achikutaura ikoko kuwa grade kunyikoko unotaura aiuya manheru wobuda manheru sekuru vari kuti vaimuziva vaiuya vachimuona aripoyo vaimuona manheru kana iri ishu yekuti mukadzi uyu ane wana waruda kuti wagare newana it's a separate issue munozwa uyu anditi chamunokwanisa kuita sambuya akadini akangwara anditi munoona iyi imba iyi yakanga ine muridzi wayo newana handizvo uyu munhu uyu kawo izvo wana wako wadzoka pane mwana adzoka kubva kumurume handiti dai wachigara mumba umu minda yemurume wako wanga uri munda 1 2 3 4 5 handizvo iwewe chigara papi wowaka wamushawane wako kana uchiuda zvepapi zvepano kana usadako zvepano wodini woenda handiti asi mamupa mweya wokuratidza kuti vanhu havanondidini vanondidawo vanozivawo ukoshi hwani hwangu munoti zvokubva matomuti imimi chibva wati vafana kuzokundidika una mwana handiyo nzira mbuya inini zvendaakunoda kukumbira kuna Changamire ndinofunga kuti anza yacho ndakatoda kukumbira kuna Changamire tenge madzira maiyo vapei masoko maiyo vapei masoko enyu ngekudare dare rakatotirasa kare kuenda kumahofisi kwemaienda kusvikira kupi ndakatorasika. Saka inini zvandanoda kukumbira kuna Changamire ndanoda kukumbira kuti Changamire we nemakorokota enyu tangatoda kuti tichizivawo kuti kuwana awa wangochengeteka sei. Ndinofunga kuti Changamire wacho akabva atondipa anzi
matauriro aya. Ini ndozvonati kufunga kuti mbuya semuridzi wechi samai wemusha munhu mukuru aripo handizvo ndozvandati kufunga ndozvachadii ndozvachadira kuti mambo mwana wangu inini wakafa achichengetwa nechii nemwana uyu nemukadzi wake asi angaine umwe chii une wana asi izvozvi mambo dambudziko rendanaro rare kuti wana pano umwe wakatodzoka kubva kuchii murume anoda pekudini pekugara nepekudini nepekurima handizvo ndandafunga kuti izvo mai ava handiti wanga wakaenda hawo handiti wanga wakachii musha handizvo wanongodzoka wopinda muchii nevana wavo kupi ikoko wokontinya wari kupi ikoko asi uyu muroora wangu akachengeta chii mwana wangu handizvo zvaakushumupa kubva apa kudai woitawo zvarudini zvaari kudai kubva not picture yekuti uyu mwana uyu aite pfungwa dzekuti ndiri kutodzingwa handisi kutodiwa pano after all that I did unozwa pane nyaya after all that I did thank you yangu ndekuzi $250 zii $250 akamuda mara izi yakapiwa neiri thank you imani $250 right akakupai $250 ndiani wakangoonga iri family baba mukuru angatobva kuti tiri kutenda basa rawaita pandatovabvunza kuti murudi wazopedzisira kuti pakanga pakuchitaurwa nyaya awachiti ndadzoka zvikanzi handiti waripwa unokona zvaaa tiri wani mbuya kunobva mhepo hamukuzi munokaa kunobva mhepo chaino kushupisai musha wese hamuikwiziwi munofunga kuti mwana uyu momba $250 zekuitengi murumbotendani wamuri kutenda ne$250 ndiyani who is this person wakatendwa iye akatendwa iye muchitenda ani akakura asi ndi mamuti aipinda usiku achikuda usiku asi nhasi nomauti akamba $250 kutenda muroora maakubvuma manje kumuroora wenyu apa akapiwa 250 yacho achibva azotaura roora isusu hatichakwanisi kudii kuita zvaiitawo mumaoko isisu takukutonongura udini hapo vandozvatutaura mbuya kuti izvozvo mbuya mbosaiutaura mbuya hatisi kukana sida kutibatsirana zvandikuedza kutaura mbuya ndezvekuti zvatiri kuita izvozvi zvatiri kutaura izvi handisi hamaifanira kuzvitauraba munhu aifanira kuita choice yani yake ega kuti ai murume wangu ndandakagarira panapa wadini wafa handisi kuti ndigarwe nhaka hangu handidini handidi handizvo saka choice yangu ndekuti ndiye aifanira kuti achiti mbuya ndafunga hangu ndotange ndotange umwe upenyu somewhere else wobva tokudanga noti kuti mumwe vanoti right $250 yekuchengeta kwakaita munhu wanga uchengeta adini afa saka chichibva wanova pasi ndopa ndikuramba ipapo mbuya munovanhu wechi waroora wangu ndoramataura akambona asi tazotifambei tazonoti kune muroora wamunoda nemuroora wamusingadi murikuona mastatements enyamutaura ndiwo ari kuratidza kuti pane muroora wamunodii wamunoda nemuroora wamusingadi nemuroora wamusingadi nondiguragura hakuti hapanawo ndisikadida wese ndingovada chinditaurai mbuya takutopedza nguva urongwa hwenyu nemuroora wenyu umwe wacho wakamira sei semunhu anovaroora towenyu umwe wenyu muroora wenyu uyo matika wana wake adzoke mumba newana handiti uyo atisati adzokeba wana ndiwo wepo uyo asati adzokeba wana ndiwangoda kugarapo wana ndiwangoda kugarapo munoziva mbuya aritomona mbuya zvotaura munozoona manje ukari zvandikutaura zvina chii ndikutanga ndikuti hasha kandikutaura chii handisvita hasha mbuya teerera ini ndisati kubvunza kuti ndati uyo mane urongwa wechii wewana mati urongwa naye hamuna wana
Iwe wangu wakagara pamba. Iye uyu naye paurongwa pamba pamuna. Urongwa ndeho wako. Haachina. Haachina. Urongwa Chite sekubata mazwadi. Kuti mai avo pamba urongwa pamba hawapo. Wari kuzi nambuya wanofanira kugara pamba paichi. Noti chii? Kwete murora. Wana mai apana. Ko uyu. Wana patenzi wana. Ko uyu murora. Uyu murora uyu. Akanga agarapo pangozi pani. Pisere murume wake. Kuti ndikazoona zvimunhu rangoona vepapo. Aiwa. Ndinozodini? Izwa imbuya. Ndosaka ndati mbuya. Maifanira kuti imimi mbuya. Murora wenyu pakafa chini. Pakafa murume. Maifanira kutora murora wenyu. Mogara naye pasi. Andi murora wangu. Murume wako wadini? Andi pfungwa dzako dziri kuti. Andi murora wokutaurirai mbuya ndandofunga kuti ndikati gare mbuya ndodinavo ndoenda kana kuti mbuya inini kwandiri kuenda kudini akuna ndichandogara pano murume wangu akasiya ndisina mwana nokufa ndisina mwana ndiri papi ipfungwa dzani dzake dzamazobatika kundotaura kwakandoizwako Aiwa. wabva andoti namai wake izwai mbuya wabva kwakutouya kuno Kusapinza wako mukati. mbuya muri kuzwa chimundowadzae Vanetsa vanhu wedani. Inini ndakamutaurira musoro uya. Wakomana waunganidzana kuti ngaende tikati aiwa. Amufaniri kumuda roba. Kuti ndiri munyemba taurai kuti ndikure. Amufaniri kuti mumuda roba. Mutsvete agara. Iye wacho akazonga aona kuti pane zvandidemera izvi. Kungotaura ega kuti wanhuwa inini ndakudini? Ndakuenda. Kudzika kwetakaita honde vhari kuna sisi wanga ashaita izvi. Kuzosara topetuka wanhu wakumahofisi. muri kuona mbuya mukona nyaya panotara chinonditi ndinetsei handiti kuti zvamurutaura zveshe urongwa hwenyuka hauiti uri so negative. Why? Because mabva izvizvi kukoti handiti mabva kunyepa futi kukoti mukanonyepa kukoti mukataura zvamataura kukoti manyepa handiti koti yapedza yobva yaiti chii yobva yaiti dzokai futi kupi yobva yaiti dzokai futi kuti traditional leadership handiti munogadzirirwe chii munogadzirirwa nyaya yacho handika mapedza mazine koti dzokai iyi judgment ndemuswa watui handiti 2 June the very day murunzwa yabuda judgment yechi ye protection order handiti hey mbuya ngatimbonyarara No, it's okay mbuya. Mwari wenyu nemi ndo wanoziva. Inini handinenda zvoita mari tuka kana zvaita kuti I don't care. Inini chandinoda kubatsira kuti vanhu vari disadvantaged. Wadi magare zvakanaka. And in this case mbuya kutaura yamutoka to be blunt. Hamuna right yekubhuya kutaura kuti afana kugara pamba pano afana kubva ndiani. Because imi mune kwenyu. Kwamakarohwa. Ikoko ndo kwamunotonga. Not kwamakafa. Hamutongi imba yehanzvadzi kuti hanzvadzi yasiya vakadzi vayo watatu mweya kuchitaura kuti iwe mukadzi gara panapa iwe enda iwe gara panapa iwe enda hakuna zvakadaro imi mukwenyuko chimboimajinai kuti ndiwana tete hanzvadzi murume wenyu wari kuya kuti hanzvadzi yedu yafa chisunga pano mainzwa sei pamutemo hamutori naraiti iyoyo because uyu munhu akakarora vakadzi wake ndiye akakarora mukadzi wake aienda kugara pamba pake angazogara pamba penyuma angagara pamba pani pake zvekuti nhasi uno munodai muri kumutonga dai kunzi ari kugara mumba yenyu imimi zvino asi kugara imba yenyu wakawaka dzimba dzake ane kunoti kwake ende mabhenefishari eko anoti kunoti kwake wakadzi wake newana wake
chiri kundirwadza panyaya ndosaka ndinotaura kuti handisi kuzvifarira baizvo, handisi kuzvifarira baizvo. Nyaya yekunyepa-nyepa kumatare, nyaya yekunyepera matare, nenyaya yekunyepa-nyepa yekunyepera kunga makangwara, hamuna kungwara. This world is so small. Izvozvo zvanditi totaura nyaya yekuti tiri kugadzirisana mazidzokai kuna sabhuku nechii musi wa2 iapplication for eviction order. Mama endere kwasabhuku mazine dare endai mogadziriswe kwasabhuku nani naishe zvomati henyu dare ramambo idoko zvamakataurirwa kuti makazi dare ramambo idoko hariti handizvo chiendai kune dare hombe rasabhuku nerani neraishe handizvo manga mati maenda here kudare kwasabhuku kwacho nekwaishe apa matoita another application for chii application for eviction order. Munoona iyeyu application kutoti ngaatobve pamba iyi yaitwa nemukadzi uyu anozi munoona ndera ndiye ari kutonyora application kuizvo zvizisamu wamati mimi pamusha hamusi muruda wana ndipe wana asi iyeyu ndiye atonyora tsamba iyi yekutoti tsamba iyi kukoti wanofanira kuenda kuti kukoti neuyu ari kutoti uyu ibva pano. Chivindi chenyu ndechiko paini handina chivindi asi kuti handimambotaura nyaya yemaofficial pane zvakasiyiwa nemufi handiti vakasiya mari vakasiya gadheni remiti zvese vakatora handina chandakabvunza mamarambana zvitupa chaizvo handina kumboni nditori nemwana ari kudakunyora ge7 asati aaneze zvese unazvo ari kuramba nazvo mbuya ndakutaura chinhu saka vana vangu havanawo here chavanofana vonditorera zvenemusha chimbomirai munokona nyaya ndikutaura ndinozvinzwisisa handika muri kuona zvinhu zvatotaura zvinhu chitupa chemufi zvese madocuments ari critical kumufi handizvo ane umwe mukadzi ndiye ari mcustody of all those things wamuri kuti imi makamira muchiti hasi mukadzi wake asi murume mufi akaintrasta munhu iye kumusiyira all important documents imi mochimira pamberi pewanhu mochiti chii hasi mukadzi wake mochimira pamberi pewanhu imi moti chii hasi mukadzi wake hasi mukadzi wake asi ndiye une death certificate yemurume ndiye une chitupa chemurume ndiye une everything kuti murume akafa sei akafa nguwai akafa nechirwere chei anoziva ndewe ndisazoshora vanhu ndavo izvi zvamakuita zvese izvi hachisi chiwanhu bachi tangamire ndokumbirwa nguva diki ndoda mbobvunza ichi hachisi chiwanhu bachi sabhuku unoza sabhuku ichi hachisi chiwanhu bachi kushua asi bandi kurowerera kana kuti zvakudzinga vadzokere kuna sabhuku wakangondipuka wasi kundiona ndakanga ndakwira mudenga naka wakanditaurirawo tomboenzanisana ndazvitadza ndoendesa kuna shenyamani ishenyamani kwawazvitadzawo woti ngazviende kuna chakamira handiyo procedure but muno wasvikaka wari kutotaura kuti iyo wari kuti iyo ava wari kuti takadzokai kuna mambo ngozi nyaya iri kwamambo ava wakati kwakazi nanduna endai mambo haana kana dhiri dare rake idoko kune dare redu isusu endai kuna sabhuku kana kuna ishe munogadziswa ikoko kana matadza kugadziswa kupi ikoko mozodzoka futi kupi mambo hapa kwatiri saka mambo hapa inokwetiri haichadzoki bachangamiro ngokuti yakatobvidzwa kudenga kuti ichabvezve kudenga iyo kupetuka kuuyawo kwetiri kuti dare uyo kurwara kwemurume wangu kuita tinonge takataurawo makapa uyu mukana chete inini amai avaka vana vangu vakauya kuhoriday vauya kuhoriday mumashure murume achibva arwara kudaro amai ava vakaudza murume kuti inini maimeki
watuma mushonga nemwana kuzokuisira iwewe, ndosaka uri kurwara. Waitaurira wacho hama dzemufi dziripo dzakataura hanzi mwana uyu anga atumwa kuzoisira iye mushonga. Waripo mawitness ayakataurira aripo zvokuti mufi wachoka akatofaga asi kutotaudzana neumwe mwana kuti iwewe wakatumwa kuzondisira mushonga, ndosaka ndakafa. Ichokwadi kuti tone mawitness ndiye akazvita. Hanzi ndakaona mukadzi, hanzi ndakaona muroora wamaimeka achiudza. Aiwa ichauya tumbotaura yemusha iyi. Inini ambera zandakuta I'm deferring this case judgment kusvika musa 14 musa 14 zandakuita manje mvura ndakuchitsvaga nematsvagire ndandisingadi kuita. I want to get to the bottom of this case because izvozvo yadzoka kwanguka, saka ndakuchita zvandoda naye. Ndanambomira ndiri kuita sei mumbopedzerana, asi izvo meja zitadzoka kuna sabhuku, masabhuku airamba, madzisha airamba, inodzoka kuti panapa ndoipedza manje, ndini ndakuipedza because element yekuti kuona munhu ari kuti ka ndoramba ndikutaura muno, the purpose of this court haisi yekubuda kuti ndawina. The purpose of this court ndekuti buda muno wabatsirika, buda wabatsirika kuti uone kuti zvauri kuita ndizvo here kana kuti zvauri handizvo, kuti uite munhu ari chii. Ndio purpose yedanzi iri. Dare rino harisiri kuti ndama number 1 nema number ndiri kuti kana tauya munomu chiwanhu tateedzerera chekuti mhuri dzirambe dzigarisane zvakadii zvakanaka. Because ndikakuerengera yapo New Marriages Act kuti inoti chii? Munoenda kana kwese kwamunoenda yako kwaikuti munodyiwa. New Marriages Act inoti mukadzi aripo panguva inofa murume ndiye muryi wenhaka. Muruzo ndairimbe mutaundi umboenda yatoenda inoruziva iri nyangoruziva zvacho rwaenda ukazi ndipere panomupa mvumo yekuti anotora peace order kuti nevana wacho imamatorona ndiyakazora ivavo ndivarutoti kabva kwamutasa anotora peace order yekutoti nevana zvese ndikuti mune pamuromo unhu hwenyu muri makuda anotenderere pamandera wese mbuya. Ndosaka ndikutaura, ndosaka ndati mbuya sekuru wanaba munini wanaba mukuru wanani sabhuku nechi nemimese handiti itai chinhu wani mukaita yemafactions yekuti muroora asina wana ane vari kumusapota, muroora ane wana ane vari kuwasapota. Haivhiki gumba rineri papapoka haivhiki, asi chandati ndikubatsirei nemutemo ndechekuti chii anofa ariye ane chii panguva ipi iyoyo ndiye munhu wechii hamudzingiva i handiti eviction order yamuri kudai haiitiba pasina court judgment to support this. mune right here yekuya isusu hatisina wainombomudzira pamba iyi tsamba yekuti application for eviction order handinombomudzinga ambe kuya amurinyorerwambe panono musasambei nguva nenguva dzino ime in the magistrate court before the police ovarakakakaka andika nora maradza and melody yamunokora summons andika
You are hereby summoned that you do within 7 days after service of this summons upon you enter or cause to be entered with me and also the plaintiff's legal practitioners and the address specified herein, an appearance to defend, i.e., file a notice of intention to defend, to answer the claim of the plaintiff, that is, 1. The eviction of the defendant and all those claiming occupation and ownership through here from the plaintiff's place of residence situated in the Mandela Village, Chief Mutasa, within 7 days from the granting of this order. Guys, tende mufume zvakanaka. Ngatisangana 14 tobatsirana. Chiite chinhu chaicho. Asi chandiri kuda nyaya yangu iri pekuti misfortune yekushaya mwana hachisi chitema kuna mwana kana kumutemo. Mukadzi whether ane mwana kana kuti haana mwana. Murume whether ane mwana kana kuti haana mwana. Tite sisabhuku. Tite sereva rora. Mbuya. Tite zanditi. Kuti une mwana kana kuti hauna mwana hachisi chitema. It should not be used mukoti sechinhu chekuti kutorera wapfupi zviro zvavo ngekureba. No. I am concerned about 1, the welfare yemufi, the departed welfare yake before asat afa. Was it taken care of? By who? If yes, then by who? Munokwanisa kuti zvese muta mwana wencha makamuberekera chaika ari kuzwa izvo ari mumhepo. Manyepo ese amuri kutaura zvese anazvo urimo. Akataka kuchaya mbama musazoti tachairwe ngembama. Because kugara nemukadzi uyu kusvika afe mukadzi uyu achimubvisa madhudhu achimupfekedza mapamba. Where were you? Umwe ari kuchinja murume pamba. You are enjoying coffee kuimbi. Then you come and say this thing is mine. Imwe mwana anokutonga iyi. Ngasangana 14.